Pane chitiko chinoitika nyika yese yeZimbabwe yakanzwa muzara nezuro tinzwa kuti aiwa vana mutsvangwa they called for a Politburo meeting, but pane chitiko chinozoitika Politburo meeting apo pari kuuya pachidescribwa nakomana pana majarajaro sochiti aiwa mutungamiri wenyika it was his shop yesterday achinoona kuti aiwa vana Chinamasa nana Mutsvangwa vakomana ava vari kuda kutowisa mutungamiri wenyika mazodanzo munanga ndo vari kuda kutoti atobva the position hatisana pinda masvika muda nyumba panapa subscribe or like atondopela kuti pinda panapa paendo pake anyara achiti there was drama yesterday as ED Munangagwa stopped a press conference which was going to be addressed by Chris Mutsvangwa. Munangagwa is now suspecting that the ZANU-PF Council of Elders, including Mutsvangwa, Patrick Chinamasa and Obed Mpofu, are working with the third forces to topple him. Do mashikwana muda nyuka panapa patona mutungamiri wenyika yeZimbabwe mazodanzonaka vari kunzi vakatozostopa the Politburo meeting ndokuti vakasachanzwisisi kuti zvii zvakuitika izvi vachiona kuti aiwa the panel of elders inoona kuti aiwa zvainenge inotoshanda working hand nevakomana aiwa vari kuda kutoti mutungamiri wenyika abve pachigaro. Kotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chinobuda chichipoziwa vakomana vachiti aiwa third force iriko iri kutotsvaka ati toda kutodonedza kana kuisa mutungamiri wenyika. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa vana comment section medu subscribe or like turn on the bell.